Maita yenyu mufaro wangu kusangana nemi tiri muchirongwa Mike Samba Show umo matinokurukura nyaya dzakasiyana siyana. Dzimwe nyaya dzatinokurukura pano unongori mufaro wenyu, zvishuviro zvenyu, dzimwe makadziverenga, dzimwe munodziona. Nhasi tinoda kutaura pamusoro pemunhu anetsa mukati menyika yedu, munhu anonzi haana kurongeka. Chii chinonzi kusarongeka naye? Unenge uchiita sei? Aiwa, regai ndikusumei kuvadare vedu. Vabadare ndiri kuziva kuti nhasi takumbanyisai nai zvisumei kunyika. Ndinonzi Mai Matanire, ndiri president weWomen Economic Empowerment neNational Transport Drivers Association. Tinokutendai nouvepo. Makadivatereri. Ini ndinonzi Mai Makwinja. Ndakamirira bazi remadzimai rechiMuslim rinonzi Fatima Zahra Women's Organization. Tinokutendai. Mai Makwinja, ndakutanga nemi. Kana munhu achinzi haana kurongeka, nokuti munoziva kuti kudika munhu akakosha stereki. Ndinoona vanhu vakawanda muongoro netsvakiridzo vachizvizvidza kuti ininiwo zvangu isana Matekla tingazvito. Ndimunotoita, ndimunotoita, iwe ndo unotoita, nokuti iwewe ndiwe unoenda kubasa, ndiwe unoenda kuchondo, ndiwe unoenda kunyika, ndiwe unozoita senyika umbi. Kusarongeka kudi Mai Makwinja, munhu anenge akaita sei? Kusarongeka maichisamba kuri pakawanda. Kuri pekuti pekutanga ndikatarisa kusarongeka mukati memba chaimo. Amai vasina kurongeka, baba asina kurongeka, vanobereka vana vasina kurongesesa. Vanotoparadza musha wese nokuti vanenge vakubara vanenge vakubara vana vanenge vasina kurongeka. Kusarongeka kwevana kukura kwavo vanenge vakutokonzeresa kusarongeka kune vamwe vana vanenge vakutamba navo. Saka kusarongeka kunotoda kubvira mumba kurongeka. Unoona munhu ari parwendo chaipo, ari kuziva apedza mwedzi wese achiziva kuti ndiri kuenda kana kuDubai kana kuti ndiri kuenda kwaMutare. Anopedza mwedzi wese asiri kutomboziva kuti hembe dzari kuenda nadzo ndedzipi, mari yacho yari kuenda nayo imari, chaari kufanira kuita chii. Unotozoona anotosiwa nendege yacho nokuda kwekusarongeka. Abata ichi, abata ichi, abata ichi. Svika kana vari kuenda nemurume wacho ari mukadzi, murume otopedzera kuti naye hamupedzi, koma musina kugadzirira, koma musikaziva kuti kuenda rini. Saka kusarongeka kunotokangaisa zvinhu zvakawanda. Ini ndototangira kutanga kurongeka ngakutange kuri mumba, ngamurongeke. Mashoko makuru kuti vauchiriwe maoko vamai. Kusarongeka hanzi kunotangira mumba. Kune vamwe vanhu vokuti kana ukasvika pamba pavo unoshamiswa kuti asi zvinomboita sei. Regai ndirege kuzvitaura. Mai Matanire, imi munoona sei nyaya yekusarongeka? Ndinokutendai Mai Chisamba. Nyaya yokusarongeka chitori chirwere chinoti chikabata munhu iye haatombozivi kuti handina kurongeka, asi iye anenge akarongeka. Chirongwa chamauya nacho ichi chakanaka kuti mumwe nomumwe munhu chero ari pano azive kuti kusarongeka zviritori mubrain mindset. Saka mindset iyo imhodzi futi inodyarwa mumhuri, sokutaura kwaita taura apedzera kutaura. Saka zviri kuda kutanga kuti zvitoonekwa unzi zvingaitwe sei. Ndizvozvo mashoko akanaka naye. Ayuka TV haizoda kusunga kumeso zvamakaita izvi. Maunge muri kunotsemura huni nai. Amai vataura zvakanaka wani. Vati hanzi kusarongeka hanzi kurwara. Kurwara, saka tine urwere hwatisingatoziva. Nekuti dzimwe nguva unotozoudzwa nevamwe kuti ndofunga hamusi kuita zvakanaka, iwo muri zonenge usingazvizivi. Ndokuekwa muri mukwasha. Kana chiri chirwere chinorapwa nani? Maita chokwadi Mai Chisamba, maita vateereri nevataura vese. Toda kutanga nenyaya yekurongeka, yekusarongeka. Kusarongeka iwedhi rakabva pakurongeka, kuchiminzi kune kurongeka. Saka kurongeka, ndinopa example inobva pakuronga zvinhu. Munoona kana tikaronga zvidhina, zvine zvakanyatsoti chechetere kuratidza kuti kana zvaagarana zvakadaro so nezviri seri nezviri pamberi hazvigoni kuondomoka. Saka kurongeka kunoita kuti zvinhu zvifambe zvienderere mberi muupenyu, asi zvikasarongeka zvinhu hazvifambe. Kurongeka kunotangira pamunhu. Pane paunotanga uchizvarwa unenge uchirongerwa, nekuti mai vakatora mubhini vakabereka mwana kumusana,
mwana anotora futi mubhini ende anopuwa harambi. Saka pane time yekuti unorongerwa nekuda kweage. Then wozoti wakura paunoenda age yemutemo makore anobvumirwa tomboti 18 years wakuzvifungira. Ndo patinotanga kuzokunongedzera kuti alright paunoda kumbopomera kuti hazvina kurongeka kwandakakurira. Kweiyo paukazokura paukazoenda kuchikoro padzakatanga kushanda usisiri kutumwa kudya wega kana kuenda kutaundi kana kunoita madecisions ekudanana nemunhu ekuita se wakazoitei, ndo patinozotanga kudhira newe tabva uko manje. Which means nyaya yekurongeka haichaenda kuvabereki, haichaenda kune vamwe vanhu vari mudhuze newe, yakunangana newe iwewe. Kusarongeka kwako tinotarisa personally paupenyu hwako. Touya kurongeka kuchikoro uchikura, kurongeka pane vamwe vaunogara navo, totarisa futi kurongeka kubasa. Tobva kubasa mumba mataurwa muya mamwe anoti kutangira mujerusarema shuwa ndinowirirana nazvo. Saka nyaya yekurongeka inobata makawanda chaizvo. Ndofunga tichanyatsotsepetura tese panapa. Mashoko akanaka nai. Munoziva zvinhu zvakanaka zvinongorapa kana iwewe uchida usingade tongorapwawo kuti noti munhu wese anonhonga zvake anonhonga zvake. Tomboya kwauri mukomana wechidiki. Ndimukudzifambira nyaya dzacho. Ndozvamuita mazano kuti regai timbodzifambira tadzishaedza mafambira idzi. Isachishedzero pamuromo. Ya ndoda kukutendai mama Mike Samba nemukana wamandipa. Ndinotenda mwanangu. Inini sekuziya kwangu shona inoti membo yerudzi inozvara mwana ane rizhomo. Hakuna munhu anogona kutanga kuvaka imba pamusoro pevhu asina kuisa foundation. Saka zvichireva kuti zvandakadzidziswa ndozvandinofana kuzorarama ndichiteera. Saka baba vangu kana vakanga vachiputa fodya pamberi pangu, ininiwo ndikati samukei kana vaiputira mumba vachitifuridzira, ndinogona kuteera that channel kana ndikazoshaya kuchenjera pakupedzisira. Saka kuno kuchakatanga ndo chinenge chakachenjedza. Akabika mbodza ndaamai vangu ndo vakadzidzisa sisi. Sisi havana kuzowana akavadzidzisa kuti sadza rakaibva rinobikwa nemutowo uyu. Saka handigone kuzoziya kana ndisina kupuwa gwara kwandabva uku ndo kunotanga. Saka pakuti chakatanga ndo chakachenjedza. Vakatirera vane zvinhu zvavaifanira kusima matiri. Modzi yavakasima matiri ndo yaakubuda. Saka mwana anotera madrugs ane kwaakazoona zvichiitwa kuvakuru hazvina kutanga nemudiki. Saka vakuru ndo vakatidzidzisa itsika iyi. Taakuchitera tsika iya yakunzi yashata totanga kurwa isusu. Chatiri kurerwa ndechipi? Ngatimbodzokerei kuna baba, makarera sei imi baba, nekuti ndi mwana uitsika yaatorai. Iratidza kuti ine payakabva, ine modzi yakameresa chinhu ichi. Chabva papi? Baba havakwanisi kupatsanangura, vanongoramba vachiponda mwana. Ndivo vakatanga kurova mama ndichiona. Indakurowa wangu musikana yaamhosva. Ndavhunduka. Muchirimoko zvato. Saka muri kutaura kuti kana vakomana vari kupfeka mabhurugwa emadhiropi anenge aiswa mweya vakafamba baba vavo vakapfeka mabhurugwa iwayo. Pane kwavakazoona aiwa tichaipinda nyaya yemadrugs haisi nyaya yekutamba nayo yekuti ana baba ana mai imimi ndiri kuziva kuti munoona zvakaipa. Kana zvakaipa munozviteedzererei? Hatisi kutamba here nesocial media iri kuti kanyanisa zvinhu zvakawanda wanda. Mubvunzo ngaupindirwe muchikamu chinoteera. Ngatisangane muchikamu chinoteera. Tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mike Samba Show umo tiri kutarisa nyaya yekusarongeka. Mukomana wechidiki ataura kuti zvese izvozvo zvinoenda kune vabereki. Vabereki munoti kudini? Ndizvozvo here? Pada mungade kumirawo makataurira muchitaura vabereki. Mwana ari kutaura kuti hatina chimwe chatinoita kunze kwezvatakaona kuvabereki. Asi isusu ongoro netsvakiridzo inoratidza kuti munhu akazvara vana vake vashanu, imwe imbavha, mumwe mufundisi, mumwe muimbi, mumwe muparidzi, mumwe mukoti. Hanzi nyoka inozvara mbavha nemuroi. Saka imunoti chokwadi zvinhu zvese zvatinoita takatozviona kubva kune umwe munhu. Kunyanya tinofanira kutangira pana amai, nokuti amai ndo vanochengeta munhu, ndo vanokudza munhu. Baba vanenge vari kupi amai vachichengeta mhuri? Baba vanenge varipo. Ko havaone here zviri kuitwa naamai zvakaita? Vanoona dzimwe nguva vanenge vari kubasa, asi munhu anochengeta vana
anoswera nevana zuva rese ndaamai kutaura chikwadi. Baba vanozouya wozoudzwa kuti mwana aita zvakati. Kana vachitora murango obva atora murango. Ndo zvinoitika mudzimba zhinji. Zvimwe kana mwana akaita musikanzwa hamuzioni, kunyanya takatarisa vanasikana. Baba vanotanga kupengera amai. Ndimunoziziva kwaenda ndimunokuziva nekuti ndimunoswera vanotanga kutoonedzana naamai kuti mwana wenyu uyu ndimunoziva zvanga achiita, ndimunoziva zvanga achiuya nazvo panapa nenguva dzaanenge achiuya. Regai timbodzwa vamwe vaumbirei maoko. Zvino kana amai vaine mhosva dzese idzodzo, nekuti kana baba vachinge varimo mumba vasingaoni musikanzwa yevana, vasingaoni kutadza kwaamai, aiwa unenge wakazviroora. Unenge wakazviroora ka ugere nedofo tisingaoniwo kuti amai ko mwana wedu ari kudii. Nekuti isusu kurudziro yatiinayo pano ndeyekuti baba naamai vanofanira kunge vari muupenyu hwevana. Handitika tinofanira kunge tiri muupenyu hwevana, tiri vabatsiri. Mai vakakanganisa, baba vakakanganisa, tinopota tichidzorana. Asi zvamuri kutaura izvozvo hatizvirambe, zvinogona kunge zviri. Mai Makwinja, munoiona sei yataurwa? Inini maonero andiri kuita ndeyekuti hazvirambike, zvinovhumika neimwe nzira. Asi tikatarisa mazuva ano zvasiyana nekare kuti amai vaigara nevana kumba, nokuti vazhinji vanga vasingaendiwo kumabasa. Iye manje tiri kuenda kumabasa, baba naamai, mwana akutorawo tsika dzasisi vanosara vachivachengeta kumba. Saka isi tiri kuti ngatiitei nguva nevana vedu. Kana tadzoka, baba vakanaka, mai vakanaka, vanodzoka vachibvunza. Kana vachienda kuchechi vachinamata, vanodzoka vachibvunza maitei, pawadzoka kuchikoro waitei. Sisi mwana anamata here? Mwana aita zvakanaka, zvitsvagei. Mugare itaiwo kamusangano kamai nababa, musangano amai nababa nevana vavo, tichionesana semhuri. Zviri kuda kuitwa muraramo, zviri kuda kuitwa kuzvikoro. Kwete kuti amai, ndinotoona zvimwe zvinotoitika kuti amai chaivo nyangwe vakashedzwa kuchikoro kuti uyai muonewo mabhuku emwana wenyu, vari kutadza kuuya. Baba vari kutadza kuuya, kusvika vakuru vezvikoro vakutopererwa nekusarongeka kwaamai nababa kumba. Mwana akutodhistroya chikoro nomusikanzwa mai nababa vasingade kuuya kuchikoro. Saka muri kuona kusarongeka kwaamai mumba nababa. Tese tine basa, amai nababa. Hakuna anopomerwa mhosva nokuti tese takabereka mwana uyu. Mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Mwana ndewedu tese. Zvataurwa namai Makwinja vambotaura pai kuti vana dzimwe nguva vakuteedza vanotibatsira vai. Nokuti hatina nguva nevana. Kana mubatsiri wenyu achibva kumasvingo motonzwa vana kuti ndode kudla. Madla ima hamutauri nawo kavana. Kana vachibvawo kwaanobva ndoda kudya. Vabatsiri vari kutibatsira. Vanosvika pavanosvikawo. Ngatiedzei kuti kana vatibatsira isu toita bandiko redu sevabereki vevana. Ndiri kumbouya kwamuri Mukwasha. Nyaya iri kukurukira pane yekusarongeka muri kuiona kupi? Yakuchikoro zvino yekuti amai ningi kana maona mabhuku emwana wenyu mobva maonawo emwana wangu. Muri kuendepi? Kumabasa kunotendedzwa kuenda kuchikoro kwemwana wenyu. Hazvina chikonzero chekuti kubasa kwedu kwakaoma. Muri kukuomesa mega. Toda kuti pfungwa dziri kubuda ende zvaita kuti chirambe chichinyatsotsvuka kuti tisvike pakanaka pekuti vanhu vazive. Maonero andiri kuramba ndichingoita ndeyekuti pakurerwa kunoitwa mwana ndambotaura ndikati panogona kutadza kuitwa zvinofanira kuitwa zvadaro, asi hatifaniri kuramba takatarisira kuti mwana uyu akakura akadai. Nekuti tikatarisa tine vana vakarerwa nevanhu asingatooni anenge ari bofu, mumwe asingagone kana kutaura. Vamwe vana vakarerwa vana mai nana baba vafa, vamwe vana mai nana baba vari kumajere. But kubva imomo makabuda madoctors, makabuda vana chiremba, makabuda vanotoita maminista. Tikazvitarisa nyika yose kunyanga muno muZimbabwe kana munharaunda. Saka ndiri kuti nini zvakadaro ngatida kuudza vechidiki vese vari kukura, haikuna yekuramba makanongedzera kumashure. Tabvuma kuti vabereki vane pavanopomerwa. Chinonzi upenyu kutarisa ramangwana. Zvanhasi izvi unoita BP nazvo. Chitarisa, antinoona uri zvauri, tarisa waendeswa nyanga wakakuendesa grade 7. Iwe chiona kuti waita sei. Saka ndo pandiri kungoona hangu kuti basa iro riri harisiri kunakurirana, ndere kubvuma towana kuti
isusu tingaite sei mukati meupenyu. Mashoko makukutu. Mai Matanhire muri kuiona sei? Ini ndafara chaizvo nechirongwa ichi, asi mashoko andabatawo ataurwa nemutauri namai mangu nja ndeyekuti dai vanhu vaziva Mwari. Ndokwataakutongotizira nokuti vana vedu vanyanya kugara pasocial media. Vana babawo vangoti kana baba kuchechi kwavari kuenda ndiko mai vaende nevana ikoko. Ini ndinoona sokuti tikadaro pamwe zvingatibatsira pano kuti vana baba mai vanoenda baba havaendi, mwana anoenda havaendi. Ndizvozvo zvakanaka zviri kutaurwa namai kuti zvakanaka mukanamata pamwe chete semhuri zvinobatsira. Sana baba vanenge vachinzwa aiwa ndiri gentleman ndinotoperekedza mhuri yangu ndatoisiya nhingi pachechi, ivo vakuenda kupi? Anzi kumakuvha kumbonorova kunoita zvimwe zvavanenge vachiita. Asi isusu tiri kuti iko kuchechi kune zvako. Kuchechi hakusiko kuti variko vatsvene nai, nekuti ikoko kuna vamwe vari kutotsamwa kuti vari kurehwa kumakuhwa kuchechi, vamwe vari kutukana. Mukwasha wangu munoiona sei? Kusarongeka kusava nesystem. Unofanira kuva nesystem or ecalendar, kwete kungofunga zvinhu zvese mupfungwa kuti zvingori mupfungwa. Unofanira kuva nesystem, ecalendar kuti ndichaita chakati chakati. Ende chimwe chinhu chimwe chandikati kusarongeka ndichitaura neside redu remaambulances, kusava unoziva kuti pamwe hama yako icharwara kana iwe ucharwara, paunowirwa nedambudziko iwe ucharwara, mwana acharwara, wakutanga kufunga kuti saka ndofonera kupa handina namba yacho, iva nayo 991 mufoni. Maitengesa zvakanaka vauchire maoko. Handi muri kuona kurongeka ka? Havatonyatsoziva kuti ini ndikarega kupinda nechangu kunyange chiri chirongwa chekuti tiri kudini, tiri kuita icho neizvo tinongozviburitsa. Zvakanaka mufunge nekuti pane pazvinoyera. Fanike zveambulensi vataura zvechokwadi. Ndiani umwe anoda kukurukura nesu chichevedzero muchikamu chinotevera? Regai ndinouya kwauri mwanangu Charamba kana tauya muchikamu chinotevera. Vadikani tiri kuenderera mberi tichikurukura nyaya yekurongeka. Imimi muri kutandadzana nemi, muri kutandadzana nesu zvakanaka here? Makarongeka here? Nekuti kazhinji zvatinogona kufoshorerana ka izvo zvaMwari bva vataura kunzi fanike baba mukuru kumhangura havana kana kumborongeka, kuzoti atete wekugoromonzi kana koimimi makarongeka here baba kana kuti mai? Regai ndimboenda kuna baba Charamba tinzwe kuti vanofunge iwo nazvo. Ndinotenda ndinovimba chiri kutaura ini ndinofunga kuti maonero andinoita kusarongeka by definition kunyangwe yapiwa kurarama upenyu uri dunga munhu kana kuti muri chikwata chevanhu, asi raramiro yenyu ine hunjake kurarama upenyu hune fembera. Vadzidzisi vanoita inonzi scheming planning yavanogadzira anonzi ma-aims and objectives, kureva kuti zvandichada kuti ndizoita svondo rinouya kana temu inouya ndinofanira kubvira apa ndichienda apa, zvandichaita zvacho zvinofanira kuburitsa goho rine mwero wakati, uye kuti zvandichaita izvi zvine anonzi ma-short term ma-medium term, zvichidaro kugadzira mwaka unoenderana nechandiri kufanira kuita. Saka ukaona uchirarama upenyu hwako hunonzi chero chabuda, upenyu hunonzi chero chabuda, ndiko kusarongeka. Kusarongeka ndinofunga kuti kunyangwe tiri kuti urwere, asi bhuku randinoverenga inini muna Jakobho rinoti munhu wese asina uchenjeri inonzi wisdom anokwanisa kukumbira kuna Mwari kuti vamupe, ende Mwari havakonorere kana vachipa, nokuti kurarama upenyu husina uchenjeri. Toziva zvekare kuti pane mutsauko wezivo neuchenjeri. Kune vazhinji vane zivo asi havana kuchenjera, havana hungwaru hunonzi wisdom. Zvekare kusarongeka ini ndinokuona kusina muzera. Vana vari kuECD unoona kuti aka hakana kurongeka, unoona kuti aka makapu ako ese nemabhegi nemasocks kakarongeka.
zvekare kurongeka kunorakidza kuti hakuna zera, hakuna kuti handina pfuma. Murombo, kune murombo akarongeka, kune mupfumi asina kurongeka, wekuti mari ndiyo yakarongeka, ndiyo yakangomunangawo, asi iye haana kurongeka. Ndopedzisa ndichiti kudii, vanhu vasina kurongeka vanorwadza kuvaratidza kuti hamuna kurongeka. Kana pane munhu anorwadza kuudza kuti hauna kurongeka, munhu asina kurongeka. Mashoko makukutu zvatsanangurwa, zvikatsanangurwa. Handiti muri kuona kuti chirongwa chakabata. Inini newe ipapa pane patatokwana, hanzi panorangwa mwana wani muranda. Iwe muranda unodini? Unoteerera. Ndiani mumwe anoda kutaura nesu? Hanzi anorwadza munhu asina kurongeka. Nekuti munombozoona here kana kuti ukapinda muofisi yemunhu unonyatsoona kuti inenge pfimbi yegudo, inenge pfimbi yegudo, chakati ndiani ada kutaura nesu? Taurako mukwasha wangu. Nyaya yekurongeka takada kudzika nayo inosvitsa parefu, nekuti kurongeka kusava negadziriro kazhinji, nekuti gadziriro inoshayikwa sei manje? hatingati toti mumba tomirira kuti kana hupfu chaiwo hwapera tuchidenza kuti aiwa baba tauda kuti tibike chikafu, tinogadzirira usati hwapera. Tinofanira kuziva kuti mangwana hatidi kuradzika vana nenzara. Saka ndo panotangira hunhu hwedu. Ndosaka muchiona pamwe pachione vadanza kuti charity begins at home. Saka kumba isusu ngatigadzirire hunhu hwedu kuitira vana vazokopara mangwana. Ndizvozvo mashoko akanaka. Isusu hatidzidzewo here kune vana vedu, nekuti ndiri kuona kuti vana vari kutaurawo kuti tinoteedzera zvinenge zvataurwa nevabereki. Asi panapa pataurwa nababa Charamba ndanzwa vachitaura kuti kune kamwe ECD kaunoona kuti kakarongeka kakaka. Ko kana tichituona turi tudiki kudhara ikoko twakarongeka kudaro, isu sevabereki hatigoni kudzidza here kuvana mai Makwinja? Ndinoona kuti dambudziko rinobvira pafoundation. Ndo zvandinoona. Ndinoona kuti pane mamwe marudzi andinoziva anoti vanotora 3 years dzemwana, kwete kuti anenge 3 years dzokuti ari kuenda kuchikoro kuti unoita grade 1, anoita 3 years dzaanodzidziswa discipline chete. Asati adzidza zvimwe zvese, ndakazviona ndikatozvionawo kuti zvakanaka. Ukatora mwana yeye ukamuisa pana vana veduwo, unotoona mvenge unenge uripo kusiyana. Otoshamisika, tinozopedzisira takufunga kuti isusu pfungwa dzedu hadzishandi nekupfupika kwakaita bvudzi redu, ava nekureba kwakaita bvudzi rawo, ndosaka zvichiitika. Aiwa, madzidzisiro atinoita vana. Mwana mukatora mwana mukamuisira matoyi murumu, mwana ari mudiki akuziva akukambaira kana atakuta, munototi you can tell kuti mwana uyu anozodai, mwana uyu anozodai. Munotoona pfungwa dzake. Asi isusu vana vedu madzidzisiro edu akatosiyana nemadzidzisiro anoitwa vamwe vana. Saka tinotobata kufunga kwemwana nekuona kumuisira zvinhu. Isusu toita mutengera 1 totoona kunge zvisina basa, but zvinotovaka mwana, zvinotodzidzisa mwana. Pane futi mwe vamwe vanototi koko anobereka gurika, anongobhabhurawo chigurinwa kana vapedza kudya chibage. Ndoda kuendera futi mberi nenyaya yekurongeka kwataurwa nababa mumba umu. Kurongeka indotoona kunge pane vamwe vanhu nanhasi vasati vatomboziva kurongeka, vatopfurwa kurongeka nanambuya vedu nanamai vedu. Tichikura taiona nana medu vachisunga mazambia vachiti vari kuenda kuBeria kunoisa mukando werufu kuti kana ndazofa ndiwana anondivika. Asi iye manje pane vamwe vana vasaizi vamwe anotoita kunge isusu. Nanhasi nyange kwaita mabandiko akasiyana-siyana anochengetedza utano hwemunhu, anochengetedza rufu rwemunhu kuti kana rwasvika zvinoita se hauko kwese ikoko, asi mari yacho unoiwana. Wozoda kutonetsana nevanhu, wafa iwewe manje. Vanhu vakutoita kamusangano kuti saka hanzi chii vangasina ro polisa, vangasina ro chakatava. Asi vanhu vaitokuona chitoona kunge wakarongeka, iwe unge usina kurongeka. Makutopa burden mufamily kana munharaunda. Mashoko akanaka ari kutaurwa namai.
zvinhu zvechokwadi zviri kumberi zvatisingaone zvakavandika zvina Mwari mukati, asi isusu tinofanira kuziva kuti rimwe zuva tichafa. Tiri kuitei? Rimwe zuva ticharwara, kana kuti tiri kutorwara. Tiri kuitei? Usave munhu wokutoti kana warwara vanhu foni dzinoneta. Varwara atete madiko atengera zvakati chinenge chanyorwa nachiremba chiye chatinoti pachirungu prescription chinopinda foni yese. Iyoyo uyo ndo mushonga wavanyorerwa uyo, hoyo ndo mushonga wavanyorerwa uyo. Kakanzatu ikakwako. Kune vamwe zvakare mukusarongeka vanoita ndikabwereka izwi rechirungu yatinoti entitlement. Havana chavo chavanoita. Kukanzi kumusha kwafiwa vanongofona sonzi muri kusumuka nguva itida kuti tiendewo nemi. Aiwaka hazvisiri izoka, hazvisiri izvo zvinoitwa. Muri kusimuka nguva kana muri kuenda muchikwanisa kuisa mota pa indinogona kubetserawo kana ne$20 epeturu. Mumwe anogona kuti ndogona kubetserawo ndichauya nemakabheji 3. Kwete kungosumudzwa kungobhabhurwa. Hamuna kurongeka, handina kurongeka. Ngatisangane muchikamu chinotevera.